ndinotogona kuwana nzeve yapresident kupfuura iwe unonyepera vamwe vanhu vekugeto. Inini ndikafunga kuti mangwana ndoda kunoona president nenyaya yangu ka I can go there, iwe you can't go there. Kuenda kuti unoti chi? Unoti ngei uri ikoko. Ukwaneyo uruzizwa wakutambira kunonyudza. Ndaseka manje. Hadzi ukaenda kuofisi kwa president une nyaya unosvikotaura here panoti usvikoti ngenyi. Guys, my one, this is the battle of the elite, the battle of the bosses. However, it's so sad because isusema ghetto youth tinoda kuvaona vachiwirirana vachitibatsira kuti tiendese zvinhu zviende kumberi. But guys, anzoda unoti nkenyi pamberi papresident. Ndaseka mai, ndaseka. Alright, to be frank handisati ndambonzwa Tinashe Mutarisi achipopota. I know haaseke papicture, but ipose yemunhu guys. That guy I believe kuti is a good guy. Ukazomuona atsamwa, maybe these guys they went overboard. Right. So what is happening? To be honest, nyaya ndakanosangana nayo nepadumbu. Ndakanotangira kuona video raMutarisi. But when I looked at things, seems like these guys, number one, vanozivana kumashure because vakatombokuretisana mari 3 years ago. Hanzi Passion ane chipande chaTinashe Mutarisi. That is 3 years ago. Even Passion mu audio anga achitoti Tinashe Mutarisi anondichengeta. Saka Tinashe Mutarisi ndi baba wavo wafana. But then this is what is happening. I don't know, atidi kuti tipindire nyaya yavo kana kuti judge because atikuziya. But based on the facts, Tinashe Mutarisi pai pane video rakalika rekukambani kwake. Probably it's an employee and he was dismissing vanhu kuti amana hakuna magetsi akanzi kugona kushanda. So Passion akabva responda achiti but Tinashe, the way yawaita wanga warwisa the government of Zimbabwe probably because unogozoti hakuna magetsi sei iwe uri muindustry munoprioritizwa magetsi what not zvikonzero zvake zvaakapa. Tinashe Mutarisi adaramba achiti magetsi akaenda saka penge iri kusheka bosi ari kumixa penge yake nemvura vari kutenga kunashe. So I don't know what happened, but Mudiwa akaita samediator. Inini hangu twachokwadi maonera ndaita Mudiwa aida kubatanidza vanhu ava, like bring the guys together and wovaita kuti vakwanise kuresolve their issues amicably. But then that wasn't the case because it seems like a Passion na Tinashe vane something like a grudge. So ndazonyatso remember, do you remember kuti panguva yelockdown Nash yaita maprogram ayo and also Passion Java aita maprogram ake. So I think that was an indication of the stiff relationship between these two mbingas. However, mukoma Tinashe wasitaura akataiwa iwe Passion hausi mbinga. Inini ndinokupedza live and direct. I can sue you for these things that you are saying. Ndoko chanoti hauna kana send, hauna kana connection. Everyone knows the exact person that you are. Hauna mari. Inini amenita prenya. My name is known in the whole of Sadaki. I'm employing people even outside Zimbabwe and represent nyika inini. Your Passion urikuiti, and somehow since it's singazo Passion kwakabva mari yake nekwanoiwana, he's a bit right, but you never know. Anditi munhu ane madhiri ake kwanza kufamba achiti nyika yese wakomana ndiri kutakura gold, wakomana ndiri kuita sei, wakomana ndiri kuita sei. Mazona vanhu zani mamaini maybe Passion ane maini guys. You never know. He's a wise person. Passion akangwara is very wise in this way. So probably ane zvimwe zvinhu zvaanoita, but then mukoma Tinashe was not happy. So Mudiwa azonopinzwa crossfire, but inini I believe kuti there is no a smoke without a fire. Probably mukoma Mudiwa mukuda kugadzisa zvinhu kana kuti mukuda kuti information ibude kumaside uko ane mamwe mashoko anenge ataura anenge aita kuti vaMutarisi vaone senge naMudiwa ari kuside wokupi ikoko. But it was a good thing kuti Mr. Mudiwa vazo issue apology. Yeah, you can check. He apologized. Sorry mkoma, I hope one day mtazo clear star yangu. My problem yandakangoita ndio ndakaedza kubatanidza aiwa mimi muri vairi
muraona ndinoda, so I wanted you to have a good relationship and so forth. But then passion is not retreating. Akutoramba akatsika and then is threatening kuti wewe Mutarisi unodana nevana vadiki uchovapa $50. It's actually a huge crime because it's rape and sexual assault, more so at workplaces, and also vari kunzi mukoma vanojamba kubhadhara mataxi vachitonyora, and vari kunziwo mukoma pavanopinza pendi dzavo havapinze straight. And then that's one thing you have to know, guys. That's one thing you have to know. Never bite the hand that feeds you. My businessmen in Zimbabwe, vazhinji vacho hatisonyatsoita business riri straight. We benefit from the regime, we benefit from the government. So if you are a benefactor one way or the other, you have to know not to throw stones because you are in a glass house. So somehow, if I think kuti the government feels kuti daiva Mutarisi wangu aine grievance, he should have spoken to the leaders. Vaigona kumitra plan since atakonopinda movies mapresident pamwe mitro plan vakamuassista kana kutongomupa hake tambo inongoya from the grid straight to his industry ari one. Yeah, it's possible. Pendi yakakosha, so passion azinga kuti ari kuisa mvura mupendi, zvimwe zvacho kune kwangu kungobika bika kakuti kangouraya basa ka, but we never know. But then izvo zvisina basa. So pazonakidza ndepekuti Baba Harare, I don't know how he came into the fracas, but at the end Mudiwa anga kunetsana na Baba Harare, and then Baba Harare, to be honest, I feel good, he's going a bit overboard. Panika unoza Bible rinoti pride comes before the fall of men. Panika ngangozvikudza akauya, you know, sometimes nyangwe munhu uchifeel out you don't need that person right now. Because the politics guys, there is no permanent friend, there is no permanent enemy. The response hapa kuna Mudiwa yokuti takakwana kuti takaita say is the worst of responses from a brand like him. As an artist, you need everyone always. You need everyone always. Guys, you need everyone always. And my fans, my customer, and their customer is a king. So Baba Harare, hold your tongue, hold your horses. You are doing so well. Music yako iri kunaka, uri kugona. Prove them wrong. Prove them wrong. And prove them wrong. So guys, let us keep our ears on the ground and our eyes open to one kuti how things are going to unfold. But sevan we wish kuti vana havagadzirisana, handiti? Yeah, we wish kuti vana havagadzirisane. But somehow I have a feeling kuti vamutarisi vakapusa vanogona kutambiswa mumadrama apassion. This is how passion makes his money. This is how ari kutoisa sapa on each table right now nenyaya idzodzo. And then vamutarisi is a big brand rekuti unoziva kuti ukaona benzi richipenga rikakutorera hembe kurwizi ukarimhanyisa iwe usina hembe ndowakupenga. So I hope you can just come to your senses and ignore these people. And I think it's better to vese avoid kuinvolve zita rapresident wenyika nezita regovernment. Sometimes nyaya isina basa inonopedzera yakura because of some names that you'll be bringing in. Okay guys, I'm signing out.